Hello guys, Murisei. Welcome to Salmeat TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, we share video, ukomenda. Nyaya tanayo nhasi. Izi dzanhema. Inini handina kumboti ndo zvandakataura. Zvisisai nyaya kana ndichitaura pai. Ini ndangoti mwana ngaatoreswe birth. Zvekuzoti iwe great man wakatopinda mumadhiri wakatosvikira pakutoudza vatinashe mugabe kuti ukangodzimara watsika pamba pangu nenyaya iyoyo ndokutema nedemo. Idzi nyaya handizoziva hangu, asi sekufunga kwangu ka ndine kwandakatomboibata nyaya iyoyo ndakatomboinzwa kuti demo rakatombotaurwa nezvaro, nokuti zvaitika mundu munongoziva nyaya yemacollaboration iyi. Kana usina mbiri wotomhanya nevari kurira, kana usina mbiri wotobhadhara vari kurira kuti zvinhu zviite. Saka madhiri akazoitika pa mukomana anga asina mari, saka wakazongoita chiswap and top. Yakati abo regenite dhiri baby bo ita masdhiri acho sota. Saka pakapedza kungosota chete, saka yaswap manje wakaswapa naye. Saka mufesi wazomirira chinyi, amirira top. Hadi munopanzwisisa vanhu unotengesa mafoni kuti unotengesa foni yaunayo pedza utopera nemari, ndo nyaya ingoripo chete. Saka mukomana hachabatikire manje pakuzonotopa manje kuti akaite sei kachitangofa kaende kuchikoro. Munongoziva nyaya dzacho dzese idzodzidzi ndo zviri kunetsa. Otherwise hatingoposti, please hatingoposti. Imimi kana mangoonawo kuti ndo zvaitiko chititambirewo zvakanaka, tirambe tichinzwa simba rekuramba tichidzoka. Plus parida kugadziriswa ngapagadziriswe. Pane dzimwe nyaya dzamuna muchiti dziri pending, tinechidziziva ene nechitsvaga nyaya dzekunatsouya nadzo chaidzo. Otherwise birth ngaritoreswe kumwana uku Sulumani. Birth ngaritoreswe. Handiziva hangu tachamira sapabandiyani, but inini handina munhu handati ndiye uyu kana kuti zvazodai. Handina munhu handataura ndati mwana ngatoreswe birth, kuzi mwana haanotoreswa birth. Plus mwana haasitomboziva zvotomboitika. Kana kuchikoro chechekupa paari paye mwana anzi haasi kuenda kuchikoro. Saka tiri papo senyika ngatibatsiranei mwana adzokere kuchikoro. Mwana atange kuchikoro awanawo ramangwana rake rakajeka. Mupaoniwe nyika ikashaya vanhu vemawakuwa zvinhu hazvifambe zvakanaka. Chitiregai tipei mukana tifambise zvinhu kuti zvinhu zviite nyore. Handiti ndo zvatinenge tichida kuti nyika inge yakamira zvairi izvozvozvo. Hatisi kupenga, totonichitoziva zvatiri kuita pa